nauya rumbidzai rusere panguva inoi audio rikuya chiexposewa rakaexposewa nethezimu ai richinzi aiwa rema implications arakonzeresa kustate house noda kwokuti iri kunovhwa mutungamiri wenyika aiwa nemadirector general vekucio ndisanapinda mashoko ari kuda panguva ino ari kumendewa nevanhu pamusoro pethis audio nechaos airi kukonzeresa aiwa munyika yezimbabwe ndipo paipai panoti pasubscribe like on the bell icon topinda panapa pahendo aiwa yatafadzwa iexamlanyo rachiti powerful and running operations without the knowledge of Mangwanya. Rusere is married to hit VC Kanukamwe. He has had a long-standing sexual relationship with Edie Mnangagwa since his days as a state security minister. Rusere has become so powerful that most senior CIO officials. Domashwa achiexposewa panguva inoi yatinoona kuti even pane statement asirculator tichiona the regime ichiramba chiti that audio aiwa mafalsehoods ari kutendedzwa nezimu ai vachiti zimu ai inokuda kungokonzesa chaos inongokritisisa mutungamiri wenyika and the likes zvakadaro daro but panguva inoi that audio ichitendera panguva inoi vanhu vari kuya vachiti zviri paground ndo zviri kutoitika kuti vana rusere panguva inoi vatova nemapowers aiwa ari kutopfuura mamwe masenior CIO officials zvinoda kuti vari kuexecuta mamwe matasks arisiri kuzivikanwa nevanhu ndo vari kupunyikidza dzimwe dzingava kodzero dzeikoko central intelligence kana kuti kodzero dzevanhu panguva inoi vachionekwa this audio ichilika ichiona kuti iri kubreacha maformal procedures anofanira achienda through the director general panguva inoi zvakonzeresa chaos and tragedy panguva inoi vanhu vachanyatsotonzwisisa kuti zvii zviri kuitika even kucio kwacho kwatova neconfusion mashoko ari kuda panguva inoi vanhu pavari kuti this 2030 plan iri kuonekwa kunzi haina kana munhu wekutrusta pamusoro payo anyone anongoonekwa achingomisbehavha kana asinganyatsi kunzwisisika kuti position yake ndeipi panguva inoi ari kutongowirwa nezvari kuwirwa nazvo anofaiwa anosakatikana neupenyu kana kuti anoreasaidiwa mashoko ari kuda panguva inoi ari kunyatsokuonekwa kunzi this audio ichiexposa the task yafanira kuexecutiwa on Boumshogeza naNagomwe panguva inoi ichionekwa kunzi the director general anenge aizama kubloka or something like that kuti are not so sure the audio yana kuzoendera mberi but mashoko ari kuda panguva inoi inauya kustopa Boumshogeza ari kuonekwa kunzi is the main critic yemutungamiri wenyika ari kuonekwa kunzi anoda kuzama kustopa Mnangagwa for his third term. Ndina kuma section medu muzamafunguro enyu mutikundi pamusoro pechitiko ichi. Muzamano subscribe or like, turn on the bell icon.